ngatiwirirane ndodomuna anondibatira mike andimbero kasonga kunzi gaga 2 minutes gaga 2 minutes gaga 2 minutes ndimbire kasonga ikako ndakakanzwa kachirizwa kupati gaga 2 minutes gaga 2 minutes munokazere kagaga Andinyore kusamba chibuda Senyu munoti gaga 2 minutes Chkoroma kapasa nekutend Service is success nekutend Wake up Nopando kumira gaga 2 minutes arere maoko Induda pa gaga 2 minutes Tawirira na ndoda kurama gaga ma 2 minutes mama makadi Tinofara prophet makadiwo tiri nani imimi vanhu vari ngokuti munoroya kani icho kwadi prophet imunoroya ndiroye prophet ndonyanya ndofambirawo panapa yekuti chi zvakaoma vanhu vari kushandisa chiso changu pamabasa akashata prophet saka iwe hautoroya ndiroye prophet simudza maoko gaga 2 minutes usade kuti nyeperayo muroyi out Kwekwe Revival Night na Prophet T. Freddy. Kwekwe Revival Night musuwe Friday 29 May 2026 kubvana 9 p.m. kusvika kwaedza Ibungwe Friday 29 May 2026 Kwekwe Sports Arena 445 off stand number 13119 Faraday Newton Kwekwe opposite Salmona Gardens ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu wamwari 1-on-1 mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270 0778 059 270 WhatsApp number 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.